murume iyeyo munoti hendi uyu hanzi habe paFacebook yeah nyaya iri pano ndeyahendi anogara aripa anogara achingonzi ariko makazvibona sei kuti habipa munopenga idio mukamuona mumuedafo kujaira kuverenga zvaanonyora muchingoita zvemusina iwe ane vasikana vamwe vanongonyora vanhu pa vachingodana vamwe vanhu pa hanzi nonsense vamwe vazhinji vanongoti hanzi yendi wacho haambobvi pa what Kevin naBless vacho auva wane paFacebook pangu iwe uno chekira inounza shuga here iyi inombounza shuga here iyi chero chingwa chiwine asi munongogara muripo pa pandaishanda ndakadzingwa ne ndichingogara ndakangoisa ndichinyora zvinhu kungolaita kompyuta yadova kungoti gare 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 yava vamwe vazhinji varongoti nyangwe kumachechi yangu iwe vafundisi vanouya vachiparidza pa madhimoni achidonedzwa pamwe pa vamwe muchitovatora ipapo ne iwe idiot dzimwe mbuya ndakadziona pa nyangwe mai veumwe munhu mukadzi wako hazvizivi kuti vamwe vari kutorambana ipapo ne vamwe vachitochata vachichata kuchata neFacebook iwe chikwe vamwe ukungonyora kuti ndava single vanhu vese vodovona chimoyo pa hanzi I want you back Kev I want you back Bless for tech iwe chekerekeno one day ndakamboti ndiripa ndokuona mumwe musikana pa achindimhorosa kuti anoda hanzi ndoda kukuona ndokuti iwe vanhu vazhinji vanongondieda ini ndinongonyora zvandinoda pa vanhu vazhinji vachiseka pa vamwe vachinditi Osofia pa vamwe vachinditi Hendi Leon vamwe vachinditi harisi zita rako wakazvariko futako idiot iwe zuru nezuru vanhu vachinji vari kungondiedha paFacebook handivazive kani vanongondiita senge vanondiziva ina ndina basa nazo iwe ke vakandivekezembera hanzi hayafika usina kusimira ukaisa pikicha usina kusimira wabviswa vanokudzima yakatanga naniko iyi Facebook